Hello, hama wadiwa. Ndio pamoja zvakare masikati ano zvakare kwamuri pachirongwa Hello, hama wadiwa, tinokukwazisai zvakare pachirongwa muparidzi Arnold. Tinenge tichikurukura maererano naMarko, bhuku raMarko romubhaibheri, Gospel of Mark, Gospel raMark. Ndiro rakaita sekatekism yedu yekereke yeCourtwork, kereke yenzira dzaKristu Jesu mukwedu. Ndinokuchungamidzai zvakare pachirongwa muparidzi Arnold. Ndotenda kuti mave nenguva yakanaka, maswera zvakanaka kwose kwamanga muri kumativi mana enyika. Ndinovimba kuti Mwari wanga unemi. Ndinovimba kuti ruoko rwenyu rwadzorwa pane zvakaipa, asi marutambanudzira pane zvakanaka. Haiwa Mwari ngave nesu muchirongwa chinotevera. Jehovha Mwari wangu, ivai nesu, tiropafadzei. Ropafadzai huro nerurimi nomuromo uchataura. Rubuditse zvakanaka nezvakatsetseka zvinobva pashoko renyu. Kuitira kuti nzeve dzaivavo vanenge vakateerera dzivhurwe, dzinzwe, dzinzwisise. Kana vanzwisisa vagokwanisa kuita, vabatisise shoko, nekuti shoko nderavo. Ivo vanofanirwawo kuva shoko, vanofanirwa kudzidza nokuziva shoko nokugara mariri. Aiwa, tinotenda Jehovha Mwari wangu nenguva yamatipa yamadekwana ano. Ivai nevanhu venyu, mugovawo neniwo zvatinenge tichipinda mushoko renyu. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Anoyera, muzita raKristu Jesu. Amen. Nhasi uno tiri naMarko 8 kubva pavhesi 27 kusvikira pavhesi 33. Marko 8 kubva pavhesi 27 kusvika pavhesi 33. Tiri kutaura pamusoro penyaya inonzi Petro unopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Amen. Kana tichinge takatarisa musoro wenyaya iyi pana Mark 8 vhesi 27 to 33. Kana tichinge takatarisa pamusoro penyaya iyi, chii chatinonzwa? Tichitombotarisa pamusoro penyaya yatinonzwa kunzi kupupura. Inzwi rekuti kupupura rinobva pazvipupuriro. Naizvozvo toda kubvunza kuti zvipupuriro zvaMwari ndezvipi? Ipo pakanzi Petro unopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Saka tisatombotanga kupinda munyaya iyo, toda kubvunza kuti zvipupuriro zvaMwari ndezvipi? Makateerera Pisarema 119 ratinoti ndereSabata riri, rinotaura pamusoro pezvipupuriro. Rinotaura pamusoro pemunhu unoda shoko raMwari. Naizvozvo unoti zvipupuriro zvenyu ndinogara mazviri, ndinozvida, ndotsika dzangu namagariro angu. Zvakandiita wakangwara, zvakandichenjedza kupfuura vakuru vangu, kupfuura vadzidzi vangu. Zvikanzi ndo zvaanoda, nyika kwete, asi zvipupuriro zvaMwari. Zvipupuriro zvaMwari.
tikati titarise zvipupuriro zvaMwari, tingati chii? Tingati zvirevo here? Hongu zvirevo. Ishoko, shoko raMwari, murao waMwari. Mapisarema itestamenda idzva neitestamenti yakare. Asi zvikuru sei zvinhu zvinenge zvichinzi zvakabata shoko raMwari. Ndopanobva zvipupuriro ipapo. Zvinhu zvakabata shoko raMwari. Nekuti isusu tiri vapupuri. Kana iwe uchizviti uri muKristu, utori mupupuri, usati waziva kuti kupupura kwakaita sei. Kupupura nomuromo wako ndokwaungadai uchiziva. Asi iwe watopupura kare, kuti kana uri muKristu unofanira kunge uchitopupura nechekare. Ungangopupura seiko iwe usiri kushandisa muromo wako? Unopupura namafambiro ako, namagariro ako. Kana uri wechipostori, namapfekero ako zvinenge zvichipupura pamusoro pako. Kana uri murume wechipostori, dzimwe nguva unopupura nezuda, unopupurawo netsvimbo yaunenge wakabata, unopupurawo namagemenzi, unopupurawo namazindebvu aunenge unawo. Kupupura kwose ikoko. Asi kupupura kunoonekwa nevanhu vane maziso enyama. Vanhu vane maziso emweya vanokwanisa kukuona neimwe nzira yakasiyana. Handisi kuti havaone kuti ikoko zvauri kupupura, kwete, vanozviona kuti uri kupupura. Asi vanokuonawo semunhu wakafanira kuita kukudzwa. Munhu unenge uchifanirwa kubatisisa shoko raMwari. Munhu unofamba pamakwara aMwari. Munhu unomiririra Jesu Kristu, unomiririra Mwari. Naizvozvo vane maziso enyama havangakutangi, nokuti unenge uchipupura namafambiro ako, namapfekero ako, namataridziko ako unenge uchipupura. Zvasiyana nesu wekuti hatizikanwa kunzi tinoenda kuchechi here kana kuti hatiende kuchechi. Zvinongopfekawo venyika ndozvatinongopfeka. Muzvitoro zvavanongotenga ndomatinotenga. Mapfekero avo, mafambiro avo dzimwe nguva dzakangofanana. Naizvozvo tirimo venyika kupfuura vekereke. Ava vakereke mapostori vanopupura kuti ndevaJesu. Namataridziko avo vanopupura kuti ndevamwari. Maona muchi. Asi isu tisiri vekereke yamapostori, hapana chinotitaridza kuti tinopupura kuti ndevamwari, tiri vamwari. Zvichida maMethodist, maWisiri namabhanire avo vanopupura kuti ndevamwari. Asi bhanire iro rinofanira kunge rakaiswa pakanaka. Zvichida namabhatyi avo matsvuku namasiketi eblack, kana kuti namablouse avo ewhite, namasiketi black zvakare, kana kuti ndeered, handichaziva. Vanopupurawo kuti ndevamwari. The same neAnglican, blue and white. United Methodist vanenge vane maroko anenge mahovhorosi ablue ane zvired here zviya. I think zvired red. Ndevapa vamwe vanopupura. Pane vamwe vanopupura vanenge veLatter Day Saints. Vanenge vane kauniform kanenge khaki and white kana kuti black and white.
vanopupurawo ivavo kuti tiri vechechi, nokuti pose vanenge vane tumabhegi twavo, vane mabhaibheri avo, vanofamba vachipupura. Isu hatizikanwi. Mapfekero anongoita vanhu venyika ndo mapfekero atinoenda takaenda kuchechi. Kana venyika vakadhindisa mabhurugwa avo mukati memarokwe avo, kana vakadhindisa mabhurugwa avo mukati mezvikabudura kana kuti matirauzi avo, vakapfeka tumabhurauzi tunonyatsoti mbambamba tunenge tuchinyatsoratidza huro nekumusoro kwamazamu uku, ndizvo zvatinongoitawo. Muri kuona? Asi chii chiri kumbonyanyopupura pamusoro pedu? Zviri kupupura humwari here zvatiri, kana kuti zviri kutopupurawo hunyika? Naizvozvo mufundisi mumwe nemumwe wakadzidza nezvaMwari unofanirwa kutsiura kereke yake kuti ibuditse zvakanaka, kwete kuti tive sevenyika, asi tive sevakatsaurwa, vanhu vanoteverera Jesu Kristu. Kupupura uku hatisati tombotaura kuti tiri vaJesu, asi tinoonekwa namapfekero. Dzimwe nguva tinoonekwawo namagariro mukati memba yedu. Kana imba yako ingori yenoise mazuva ose, jemedzanwa richingogara riri mumba mako, kutukana, ruzha, vana vako vachingogara vachiita zvakaipa, mukadzi wako achizikanwa nekuenda kumabhawa nokungofamba zvisina maturo, namapfekero ake akangoti echikadzikadzi so, newewo uchingozikanwa kunzi unongoendawo kumabhawa so, zvedhiringi zvinozvifarira, asi hatifunge kuti zvinoperera mudhiringi chete, nekuti boys dzese dzemumaraini dzinotoziva kuti mudhara wedu he's okay. Saka toti chii? Uri kupupura kuti chii iwewe? Uri kupupura nyika here? Uri kupupura Mwari? Pasande paya ndo pandakati munozonzwa vakuti munotinamatirawo. Zvikanzi endai munotinamatirawo, kuve vatadza chii chiri kumbovatadzisa kuenda kuchechi? Kuti tiri kuenda here isusu saka vasingaendi? Zvida mabhenji mashoma, kana isu toregedza kuenda isusu tave kereke, tazikanwa kunzi tinogara chienda kukereke, ivo voenda zvavo, timbovapawo mukana. Kereke iduku, chii chiri kumboitika kuti vamboti munotinamatira? Rukudzo here? Kuda kunamatirwa zvazvokwadi here? Ko chakutadzisai kuti munamate moga chii? Kana muchiona zvakanaka zviri kubuda paimba yedu sevanhu vanonamata, imi munotadza nei kunamata? I think zvinenge zvichireva kuti takafanana. Kana kuti vanenge vachitongotaura kuti vanongoendawo zvovo kuchechi, pana chatinomboona chinovabatsira kubva kukereke iyo. Munenge muchitoita zviri genuine, hatisi kuzviona. Zvinoda munofamba muchishandiswa navaroi, zvinoda munombosangana navo muchitukana, muchiita sei, muchingoita zvekufarira naizvo, zvokuita sei. Namatauriro enyu dzimwe nguva haapupure Mwari, anenge angori egeto toko. Naizvozvo vanhu vanotambudzika, vanongokuonai semumwe wavo, havakuonai semunhu wakatsaurwa. Zvikanzi munhu akatsaurwa Mwari anofanirwa kuitwa sei? Takaenda kune muenzaniso waAroni muprista, zvikanzi zvose zvaanenge akapfeka zvinofanirwa kumupa chiremera nohukomba. Unofanirwa kunge uri munhu uchiita kunge munhu akatsiga, munhu akaita sei, munhu mutsvene kana wakarura, kana apfeka zvinhu zvekereke. Zvimwe chetezvo nesu tisingapfeke zvinhu zvekereke,
zvinoonekwa zvakafanana nezvepauro. Tofanirwa kunge tine ukomba ihwohwo nechimiro chakanaka. Dignity, respect, zvose zvinofanirwa kuuya kwatiri. Makanzwawo Pauro achiti kana murume asingakwanisi kuchengetedza imba yake zvakanaka, ungazochengetedza kereke sei? Pane dzimwe dzimba dzisingachengetedzeki. Murume angadai ari akanaka kana kuti mukadzi angadaro akanaka, asi dzimba hadzichengetedzeki. Mweya unenge uchitonga mukati memba iwowo unenge uri mumwe mweya. Kana kuti vanhu vaziva kuti makawanana sei kuti mukadzi anoda chechi stereo, murume chidhakwa, anoita zveun'anga-n'anga, haaregedze kuenda kumabira, anomwa futi supa mazuva ose. Hazvina chiremerera. Vanotoona kuti mukadzi ari kutambudzwa, votozwa tsitsi. Dzimwe nguva murume ndiye anenge ari chikwaya, mukadzi ibenzi. Hakusi kuti kuchechi haaendi, anoenda. Asi zvaanozoita after chechi ndozvakapera. Kana kuti zvaanotoita ari mukati mechechi imomo ndozvaakapera. Nekuti mukati mekereke munowanikwawo vanhu vasina kukwana, makirabhu evanhu vasina kukwana, makirabhu avaroyi, makirabhu enzenza, makirabhu ematsotsi, ndikutaura kuvakadzi nekuvarume zvose, makirabhu en'anga chaiwo munowawana muchechi, makirabhu amaswitiri. Hakuna juji yavanongoshandisa vari kunze kwekereke ndiyo yavanongoshandisa muchechi, vachiinfluenza zvinhu izvo. Saka vanhu musikanzwe vachimira pamberi pavo vachitaura kuti svikiro rakaipa kana kuti n'anga yakaipa, nekuti vazere mukati mechechi. Kana varoyi vakaipa, vanongoramba vachingoparidza kwavo. Hakuna nemusoro wese, ndokungoti nhasi taparidzirwawo taenda kumba. Asi hakuna zvakuri kushandura mukati mechechi. Wakaipa ari in control. Influence yavakaipa muchechi yakakurisa. Chechi pachayo haisi kupupura kuti ndeyamwari. Tinofanirwa kupupura. Kupupura kwakanaka kwakaita sei? Kupupura kwakanaka kuziva shoko. Kupupura kwakanaka kunozvidzora. Kupupura kwakanaka kunotaura kuti miromo yako haireve nhema, miromo mitsvene, haishandiswe kutuka kana kutaura manzwi akaipa, nokuti miromo inokudza Mwari. Zvamunonzwa mubhaibheri zvichitaurwa kuva naPauro naJemisi, vose vanoda. Kupupura kwakanaka ndokuita sei? Kwekuzikanwa magariro ako nemhuri yako, kuti imhuri inotya Mwari. Vana havatsaudzire. Vana vanogara vari mukati mekereke. Hakusi kuti vana havana peer pressure, vanokwanisa kuita peer pressure vakaita zvinonyangadza. Ende dzimwe nguva zvinenge zvakatonaka kuti vana vazive zvinhu izvozvo, kuti vazozviramba vakuru. Wakakomborerwa munhu ane vana anongogara vachiramba zvinhu izvozvo kubva pakutanga, vachiramba upenzi hwenyika, vachiita sei? Vachida zvaMwari. Kupupura Mwari ndokuti unenge uchidhivhelopa. Hakuna malimits ekudhivhelopa mukereke. Hazvinei nekuti wangaone makore mangani uri mukereke. Unofanirwa kungoramba uchidhivhelopa chete, uchienda pamusoro napamusoro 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 napamusoro. Haufanirwi kudzikira. Vanhu vanofanirwa kuona improvement iri kuitwa pamukadzi wako, pavana vako, nyangwe pamushandiri anouya kuzoshanda mumba mako. Dho vakaipa dzimwe nguva vanoshandisa
vanhu vanouya kuzopinda mumba mako kuti vabate basa. Kana hama dzako chaidzo ndo dzavanoshandisa, dzinenge dzichimbouya dziya, hanzi chikomo chiremera vari kure, vari pedyo vanotamba nacho. Saka kana hama yako isingatende akauya kuzogara newe, it's likely kuti anokupuhwa kana chimwe chinhu chinokukuvadza akaisa mumba imo. Vanhu vagare vasiri right. Kana kupuhwa neimwe yehama yako inenge ichida kukuvadza, neida kuti udzokere shure. Mazuva ano kune nyaya yekuti kana munhu usingatevedzere gwara remhuri, like usingaonekwe panyaya dzinoitwa dzemudzimu, dzemasvikiro nechichi nekuenda kun'anga usingaendera nawo, vanokuitira sei? Vanokupushira mweya yakaipa, vanokupushira munyama, vanokupushira zvose, vanoteketera kana ndevemhuri yako hanti. Zvokuti iko kana usina kusimbawo vanoita sei? Unopedzisira wangoenda ikoko, wakuda kutsvaga masolution, wakuda kutsvaga kurapwa. Nekuti hausi kutoodza family line. Line redzinza. Mukati mavo mune vamwe vanotokutya. Vanenge vachitoda kuti simba rake rakawandisa rakukereke angati vhengi. Their goal, munhu wose ari pamusoro ndeyekuti adzore mhuri yako ipinde mudzinza. Kuna mamwe madzinza emaChristians. Hazvirambike izvozvo. Pane vamwe vakatosiya zvose zvemudzimu, zvemasvikiro zvavo, zvouroyi izvi, zvekuromba izvi, vakarashira pasi, vakati tamaKristu. Vangangodaro vasina kusimba stereke, asi havabate zvinhu izvozvo. Hatirambe kuti varipo madzinza akadaro. Nekuti chiKristu chabvira kare ichi. Chabvira kare kare. Manje pari kuzvarwa vana vasina nababa vakawanda. Pane zvimwewo zvatora chinzvimbo chemidzimu namasvikiro. Nekuti vana havana njere dzakakwana, havana support, vakuda kutsvaga support, vanopindawo muna mazviri. Pane vanhu vari kudzidzisa nyaya dzemudzimu nedzemasvikiro nedzechi, vachidzosera vanhu kuya kuya. Vanhu vakanga varasha zvose zvinokuda kwavabereki vavo, vakanga vatendeuka vachipinda mukereke. Ana Mugabe naZanu PF vakati tinozvinyangadza zvose izvozvo izvo, tinokudzoserai kwakare. Kuti makamboona kupi munhu asingapute buti? Munhu asina buti, asingambobatawo buti muupenyu hwake, munhu akaita sei? Munhu asingamboombererawo mudzimu yake kana kumbodirawo doro pasi, munhu akaita sei? Saka vanokusota kuti udzokere kwakare. Vafana vatinawo mazuva ano havanetsa, nekuti havana madzibaba, havana madzimai. Kana madzibaba vacho aripo, nemaisi vamadzimai acho hazvingamboita kuti paite stable family. Vanotokurirwa chete, nyangwe support system yacho inotokwanisa kuvariga. Kwete kuzoti peer pressure yekuzvikoro inovariga chete, hazvigoni. Zvinenge zvichitoda kuti patoitwa masocieties evanhu vakasimba vari muna Kristu. Asi zvingagoita here pachishayikwa munhu wakaipa? Nekuti rangarire kuti pose pakanga pana Kristu zvaaifamba, mweya yetsvina yaitouyapo ichitanga kudedzera kuti ndiwe mwanakomana waMwari, wauya kuzoita sei nesu isusu? Ndiwe mwanakomana waMwari. Achiti nyararai mhene, musandizivise pachena. Saka haingashayikwa mweya yakaipa nyangwe takaita masocieties emaKristu chaiwo chaiwo. Imi munofunga kuti varungu vasingabate zvese izvi zvatinobata? Hakusi kuti havabati, vanobata zvinonyangadza, zvinosemesa. Pane zvimwe zvinhu vanobata zvokuti dai maiziva dzimba dzamunotenga dzavarungu idzi, dai musingapindemo. Ndakatonzwa mumwe munhu achiti kutenga imba muZimbabwe manje zvakutotyisa, nekuti hauziva kuti munhu aite chiino. Ungapindemo wakabatwa nezvimwe zvinhu mumba macho, hazvina kuti yakanaka sei. Akaitizirei nekubata-bata nekuromba kwakuita vanhu? Zvingasara zvokunetsa. Nekuti zvimwe nguva murwidzi wemumba iye akanenge akafa, zvimwe hazvina kwazvaenda.
zviripo zvakungogara mumba imo, panze pekuti zviteeredzera dzinza rake zvakugara mumba. Tokutenga imba iyo zvotanga kunetsa vana. Zvinhu zvotojairika because imba yazvo yakatengwa nemari yayo kana kuti yakavakiswa nemari yazvo, saka imba ndeyazvo. Zvinonetsa. Kupupura kwedu kunova muzviitowo, kati muzvipfeko, muzviito, mukutaura namatauriro. Asi pane kumwe kupupura kukuru, ndiko kwekushumira kubatira Mwari mabasa. Kana chiti kupupura kukuru uku ndekokutaura kuti wanzwa shoko zvarataura, iwe woita sezvawataura, sezvarataura, wochengetedza murayiro yaMwari, wofamba uchidzidzisa vanhu, uchiita zvose zvarinenge richireva kuti umambo hukure hwaMwari. Ndokupupura kumwe kuri pamusoro. Kumwe kupupura kunodiwa kubayira zvibayiro. Hakuzi kungoswera uchitaura chete uchifamba mumugwagwa. Unofanirwa kubayira zvibayiro kuna Mwari. Minamato yako, pane zvibayiro zvamunoita nemiromo yenyu zvamunofanirwa kuita. Tichakudzidzisaiwo izvozvo zvibayiro kuti munozviita sei. Nekuti vamwe vanhu vanoleka puractice. Vanenge vachida kuva muna Mwari asi kuti practice kana pasina, vanokavhira nzvimbo iyo yafanirwa kunge ine practice nezvinhu zvenyika. Ndosaka muchizoona vachizopinda netumaminisketi tokuti akagara apa, unenge uchitoona bhurugwa rake ari mukereke ipapo, uri pamberi paye anenge akatosumudza makumbo zvake, uchitoona bhurugwa kana kuti haana bhurugwa. Whether ari kuita achiziva, whether ari kuita asingazivi, hatizivi. Pamwe hazvina kunge zvakadhairektwa kwauriwo. Vane imwewo memba iri mukati mechechi iri kuda kunzi ikeshwe. Maona varume zvavo dressing yavo haizonyanyoipa kusvikira pane yevakadzi, asi kuti haitadzi kuipa, inokwanisa kuipa. Nekuti varume vanongoda kupfekawo zviri tight tight so mazuva ano. Vanoda kupfekawo fashion. Nekuti vakadzi vacho vari kukwikwidzana, saka varume vacho vanokwikwidzwa. Vanongokompitawo, vachikompitirawo mukadzi unenge uri loose pakati pevakadzi vose vari mukereke. Kana mukadzi ari kufungidzwa kunzi akanakisisa, zvichida pana vakadzi vari steady, vatone varume vavo vakaroorwa, vanenge vachivadawo futi ivavo kuti vambovanzwa kuti vanoita sei. Muri kuzviona mani? Saka ndizvozvo zvinhu zvinoda kuti tinge tichipupurira nokushumira Mwari, kuonekwa kunzi tiri kuita basa raMwari. Tofanirwa kuchishumirawo nezvibayiro, zvibayiro especially panguva yakatarwa. Yatinonzwa kuti shoko rinotizvo. Zvanzi zvino Jesu navadzidzi vake vakaenda kumisha yeKesaria Firipo. Munzira akabvunza vadzidzi vake akati kwavari, vanhu vanoti ndini aniko? Vakapindura vachiti kwaari, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwe Eria, vamwezve mumwe wavaprofita. Zvino akavabvunza akati, ko imi munoti ndini ani? Petro akapindura akati kwaari, ndimi Kristu. Akavarayira zvikuru kuti varege kuzivisa munhu izvozvo zvake. Zvino akatanga kuvadzidzisa kuti Mwanakomana woMunhu unofanira kutambudzika zvizhinji nokurashwa navakuru navaprista vakuru navanyori, aurawe amukezve mazuva 3 apfuura. Akataura shoko iro pachena. Zvino Petro akaenda naye vari voga, akatanga kumurayira
Asi iye wakatendeuka ndokutarira vadzidzi vake, akarayira Petro akati, ibva shure kwangu Satani, nokuti haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Mashoko makuru akaudzwa Petro. Asi regenza titi kudai, iri shoko rinozvitsanangurira roga. Chekutanga ngatitaure kuti akanga achienda Kesaria Firipo. Muri kunzwa mazita acho? Philip, Caesarea, kana kuti Philippi. Kesaria Firipo nzvimbo yavaRoma. Saka imi munotarira Roman Catholic Church, and inonzi Roman Catholic Church because inobva kuvaRoma. Kana iri yemaJews inonzi Jewish Catholic Church, kana iri African Catholic Church. Kuzota imwe inonzi ani, pane imwe inoitwa Orthodox. Kuna maOrthodox, maOrthodox Jews, maOrthodox chakati, maOrthodox Christians. Kunoitawo makereke akasiyana siyana nokuda kwenzvimbo dzavanenge vachibva. Vakanzwa mamwe masabata anonzi muchakata, mamwe masabata pasi pomuti, mamwe masabata pedyo nedziyo nokunzvimbo zvangofanana nemakingdom nemachechi edu aya ana Anglican, Methodist, ana Dutch Reformed. Tine mazita atinoapa. Zvichida dzimwe nguva tinotopa mazita avakuru vekereke iyo. Pane kereke ya Ezekiel Guti, pane kereke yaUtaunash, kana Noah Bashapa ane kereke yake. Mwari kondani. I think kana Manyika, ziti Noah Manyika angane chechi yake futi. Mwendani. Pane mumwe angari weGlad Tidings, anonzani muapa rumu. Kwane machechi akawanda. Vanhu vari kutsvaga ruzivo rwaMwari rwakawanda. Naizvozvo kunobuda makatekizimu nemakereke anobata zvakasiyana. Kwose kupupura kwavo ikoko nezvavanoita mukati mekereke yavo zvinenge zvichipupura kuti ndevaMwari here kana kuti havasi vaMwari. Asi sense vari kuti makereke, tinoti vari kupupura nezvaMwari. Zvikanzi wakanga uchienda Caesarea Firipo, makati imimi Jesu ishoko raMwari. Naizvozvo shoko pariri kutakurwa kuti riende Caesarea Firipo richienda kuvaRoma, pane chaakatya Jesu. Haana kuda kuchitaura panguva iyeyo, asi namadimikira akachireva. Vaenda Caesarea Firipo kunyika yavaRoma, nyika yaitongwa navaRoma. Naizvozvo zvakanga zvakada kuti kana vachinge vasvika ikoko, kana kuti vasvika munharaunda yavaRoma, vaRoma vachazoti aiwa, zvimwe zvinhu zvibvisai muise ichichi. Kana kuti hatitendere kuti zvinhu zvakadai zvamuri kutaura pamusoro peshoko raMwari zviitike kuno. Zvichida kana kuchipfekwa kusingabvumidzwe kupfekwa red namambo ikoko, hakungaiti chechi yehwisiri. Mahwisiri haangapinde uko, anotofanirwa kutochinja yunifomu. Kana zvikanzi hamungapfeke white neblack kunzvimbo iyoyo namambo ikoko, zvokwadi maAnglikeni nemagirl guides emahwisiri namamwe makereke ose anopfeka white and black haangapfeke izvozvo. Kana kuti zvikanzi white and blue haidiwe, hazvidiwe.
zvikanzi vakadzi ava vapfeke mahovhorosi, vanotochinja uniform veUnited Methodist. Zvikanzi mapostori, imi musanyepere kuti makachena muchipfeka hanzu dzenyu chena nekurembedza mandeu. Kuno tinoda vanhu vanenge vari shaven, vari clean. Kuchatoita mapostori ikoko kunzvimbo iyoyo, asi anenge asina hanzu dzewhite, asina zvimuti, asina mazindebvu namazuda. Murikuzvona achiita zvinoenderana nemurau iwowo. Naizvozvo dai wakunga uri mutemo waJesu Kristu kuti vanhu vose tofanira kupfeka samapostori aJohani Maranga, dai zvakasandurwa kune nzvimbo dzisingabvumidzwi kunzi vanhu vapfeke zvakadaro. Shoko raitosandurwa iroro rekunzi tinoda munhu kana uchiti uri waJesu unopfeka sevanhu vaJohani Maranga. Zvikanzi kunobva tidi vanhu vanopfeka sevanhu vaJohani Maranga, totosandura kamapfekero acho. Ndo nzirawo dzavaRoma dzekusandura shoko raMwari vachiisawo nepavo. Hakuzi kuti vaRoma chete vanozviita, vaZimbabwe vanozviita, vaMozambique vanozviita, vaSouth Africa vanozviita, vaMaori vanozviita, varungu vanozviita, vaChina vanozviita, vaIndia vanozviita. Hakuna kwazvisingaitika, kwose zvinoitika kuti vanhu vanochinja shoko raMwari vachiisa nepavanoda. Hazvinei nekuti unobva kupi. Dzimwe nguva manzwiro atinenge tichiita shoko raMwari anenge achienderana nerijini iyoyo. Zvinenge zviri pedyo netsika dzedu ndozvavanenge vachitora, zvinenge zviri kure vachirasha. Ndisaka muchizoona kuti vanhu vazhinji muZimbabwe vanoenda kukereke, asi vanoenda mudzin'anga, vanoda zvemasvikiro, vanoda zvemidzimu. Vamwe vanotenda kuuroi, vanotofunga kuti zvinobvumidzwa kuenda uroi, asi shoko raMwari rinototaura kuti haikona kuita zvinhu izvi. Tingati ishoko rakabatwa navaRoma muZimbabwe, vaRoma vechiZimbabwe, kwete vaRoma vekuItali, kwete vaRoma vekuZimbabwe. Imimiwo makaita savaRoma, vatongi venyika, makaita sanaHerodhi, munoisa zvamunoda mukati meshoko raMwari, mukati memurau waMwari, muchiuita sei? Muchiuminyura. Ndosaka zvakazonzi naKristu kune vaya vaitaura nezvekushamba maoko, zvikanzi munokudza mitemo yavanhu muchisiya zvakatarwa naMwari. Mitemo yenyu ndiyo yamunokudza muchisiya shoko raMwari. Zvikanzi munzira akabvunza vadzidzi vake akati kwavari, vanhu vanoti ndini aniko? Muri kuzvinzwa kunzi zvirikutaurwa sei? Fungai nepose pandataura napo apo kuti kana zvichinzi ini ndini aniko, Jesu ndiye shoko raMwari. Kuona kubvunzwa kunzi ndiwe aniko? Jesu ndiJesu? Kwete, Jesu hazi Jesu. Jesu ndimaonero atinomuita isusu nenzira yatinotsarudza kuti timuone. Chikazi mumboti ndini aniko? Jesu chaiye paakamira ndopatinoti pane malevels ekunzwisisa, uye zvanototitarira kuti tipote tichigena pakunzwisisa kwedu, tichimutsvaga, tichidzidza nezvake, tichiwedzera zivo neungwaru. Saka ukauya kukereke kwedu uchanzwa vanhu vachiti Jesu anonamatwa panzira dzaJesu Kristu. Vanenge vachiti panzira dzaJesu Kristu, asi vanenge vachitotaura kuti iyi inzira yakasiyana neyevamwe, yakasiyana neyevaRoma, yakasiyana neyemaMethodist, yakasiyana neyemaAnglican, yakasiyana nemakereke ose asi maapostolic faith ose anoita zvimwe zvinhu zvemitemo yavo. Maona, asi nangwe naivo vanotitsoropodzawo vachiti ndo manzwisisiro avo. Naizvozvo havazi excluded pavaRoma. Tinoita kutonzwa vaRoma, asi tinoti muzviwanire moga kuti
zvamaverenga nezvamuri kuita zvine musoro here? Kuti panguva yaJesu ungadai wakaita izvozvo here? Ndoimwe testi iripo yekuziva kuti kereke yakamira sei. Hatizipo kuti tisarudze mitemo yatinoda. ChiKesari ichocho, chiRoma ichocho, chiHerodhi ichocho. Mwari akatipa mitemo yake yakakwana, yakanaka. Ndiyo yatinofanirwa kushandisa, nenzira dzake ndo dzatinofanirwa kushandisa. Zvanzakavhunza vadzidzi vake, vanhu vanoditi ndini aniko? Zvikanzi imi samaonero enyu, nzira yavanonamata nayo munofunga kuti here ndeyaKristu, ndeyaMwari? Ndozvirikubvunzwa naJesu. Samaonero enyu, nzira inonamatwa navaRoma, maRoman Catholics, nzira inonamatwa namaAnglicans, nzira inonamatwa nemaMethodists, nzira inonamatwa navaSabata, nzira inonamatwa nemaLatter Day Saints, nzira inonamatwa nemaJehovah's Witness, namakereke ose apasi. Hazvinei kuti iDutch Reformed Church kana kuti ichechi ine zita renharaunda yaro. Zvikanzi munovaona vachinamata sei? Ndozvirikubvunzwa naKristu. Vanonamata vachiti vari kunamata Mwari. Kanzi vakapindura vachiti kwaari, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi. Division. Pakutanga division kudai. Zvikanzi uyu anenge muprofita akaita saJohani Mubhabhatidza, anenge anoparidza saJohani Mubhabhatidza, anenge anotodza Johani Mubhabhatidza. Saka isi tirichi kereke yaJohani Mubhabhatidza, yatiteedzerei zvaita Johani Mubhabhatidza. Zvikanzi mumwe akati anoita saEriya. Anzi Eriya anga asingaiti saJohani Mubhabhatidza, saka yatiteedzerei nzira yaitwa naEriya. Mumwe akati uyu anenge saJoshua. Zvikanzi yatiteedzerei nzira yaJoshua. Zvikanzi uyu unenge nzira mupostori, kuri nzira isusu. Zvikanzi yatiteedzerei nzira kana kuti nzira yaJohani Masomo, kana kuti nzira yavamwe vavakuru, yaEzekieri Guti, yapashapa. Yautaunasha. Inzira dzose idzodzo vanhu vanoona Jesu vachitodza mukuru wavo. Vanotodza mukuru wavo zvaanoita. Kana iwe uri mukuru wakangotsveyama pamwe chete, vanhu vose vanotora nzira iyi. Vashoma vanochallenge. Naizvozvo dzimwe nguva unenge uchionekwa savanhu kuti uyu anoteedzera nzira dzaMwari chaidzo chaidzo. Vamwe vazodzidza kuti uyu munhu anoenda kun'anga. Unoona vamwe vasiya kereke iyo, asi unokwanisa kuzoona kereke yako yazara kuti tata, yakutofashukira madhoo. Nokuti voun'anga vanenge vauya vaona kuti ivo nzira yako yaunofamba nayo ndiyo yatinofunga kuti ndiyo nzira yatingafambe nayo. Havasi kutarisa kuti ndizvo zvinoda Mwari here. Vari kutarisa mutungamiri. Kunzi makandiwa. Tinonamata nenzira yamakandiwa, kana yamagaya, kana yaChiwenga, kana yemumwe vamwe vaparidzi variko mazuva ano. Hazvinei kuti ndevekereke iyi. Navamwe vanoti tinonamata nenzira yangu inini, yamuparidzi anoti. Vanonamata vachiona zvandinoita. Murikuona? Nyamwe ndanga ndiri paumwari ndangotsveya machete mbishana navo koko, vamwe vachibuda, vamwe vachiuya. Takuzvisa mumakirasi. Mumakirasi ezvakaipa zvatinoda kuita. Mwari tsve.
vamwezve mumwe wavaprofita ndovana Magaya vari kutaura vano, vana Makandiwa, profeta Makandiwa. Zvino akavabvunza akati, vari kutotaura kuti Jesu akaita saprofeta Makandiwa, Jesu akaita saMagaya, Jesu akaita saChiwena, Jesu akaita saNzira, Jesu akaita saJohani Masowo. Aiwa anonzi matypes emachi, matypes of Christ. Asi matypes of Christ akanyorwa mubhuku rake here? Ndozvatinoita kuda kuzobvunza manje. Type yaChrist tinoiwana mubhuku chete. Type yaChrist tinoiwana mubhuku. Kare waipa mienzaniso yavatungamiri vainzi vatongi. Tichitanga naJoseph wakanga ari mutongi, Abraham anga ari mutongi, Isaac atinyanyonzwa zvine zvake asi anga ari mutongi wofuta. Israel atinyanyonzwa nezvake asi akanga ari mutongi wofuta, akanga ane nzira yake yekuita zvinhu. Kusvikira vachizopuwa murayiro naMozisi, zvikanzi aiwa vamwana zvataita zvese zviya zvaitwa namadzibaba edu, zvimwe zvacho zvanga zvisiri izvo, zvimwe zvacho zvanga zviri izvo, asi izvi ndo zvinodikanwa naMwari. Vaingoitawo zvavo nokuti hapana waiziva. Madzibaba edu isu savashona taiziva kuti vaiita zvemudzimu, zvamasvikiro, zven'anga, zvaizviita zvose. Vamwe vaitopembedza mashavi akasiyana siyana. Ndo tsika dzedu idzodzo, hakuna dzimwe. Asi handizvo zvaida Mwari. Kuti tingablame here vakatitangira? Kwete, tinozviblema isusu tichiri kutevedzera nzira dzavo dzepasi pemiti. Nzira dzavo dzavaifamba nadzo dzakaminama vasati vaziva chokwadi. Tisingagova vanhu vasikakure here? Vanhu vasikasandure nzira dzavo here? Vanhu vasingazive zvokwadi here? Aiwa, yatitorei mufananidzo waJesu, yatipupurei Jesu, yatipupurei Jesu, yatitorei mufananidzo waKristu, tipupure zvokwadi yaKristu. Gara uchirava Bhaibheri, gara uchidzidza Bhaibheri, gara uchimemorize, gara uchikweshena mafambiro ako everyday, matauriro ako everyday, mafekero ako everyday, kuti ari kupupura Jesu here? Kana asingapupure Jesu, chinja. Musazondirova muchinditi ndewe MDCT. MDCT isisiri manje chinja. Chinja yangu kwese kwese yakunzika naAlliance. Kwete izvozvo, ndikutaura kuti chinjai muchitodza Kristu, muchitodza shoko raMwari, murau wake nezvipupuriro zvake. Kana machinja makupupura, toda kupupura Jesu. Chinzwai munzwa. Zvino akavabvunza akati, ko imi munoti ndini ani? Imimi ndimi munoti ndini ani? Ko imi munopupura sei? Indobvunza vanhu vanenge ndichidzidzisa, ndobvunza kuti munopupura sei? Imi munoti ndini ani? Munoona Jesu sei? Ndokuti ndakabvunza kuti munofunga kuti ndini ani? Handizvo, tiri kutaura nezvaJesu. Jesu ndiye watinopupurai imi. Saka ndobvunza kuti munoona Jesu sei? Kuti nzira dzatiri kuita dziri kupupura here Jesu? Munotenda here kuti tiri kupupura shoko raMwari? Ndomubvunzo waari kubvunza vanhu vake, vadzidzi vake. Munopupura Mwari here? Munofamba namagariro enyu anopupura Mwari here? Matauriro enyu anopupura Mwari here? Maitiro enyu anopupura Mwari here? Pasina zvokumboti mushumire, muri kupupura Mwari here sofa? Kanzi Petro akapindura akati kwaari, ndimi Kristu, ndimi Kristu. Ari kuti chii? You are the Messiah. Ndimi makataurwa nezvake navaprofita naMozisi.
namapisarema. Petro zvaari kutaura kuti nzira yenyu ndiyo nzira yazvokwadi. Ndozvaari kutaura kuti nzira yenyu yakafanana nenzira dziri mumagwaro. Hatisi kuona chiri wrong pamunhu. Ngative nenzira inopupura Jesu. Ngative nenzira iri mumagwaro. Nzira yakanaka yokufamba nayo ndiyo nzira yazvokwadi. Kana usingabati bhabhiri rako uchidzidza murau, uchidzidza mashoko, uchiedza kunzwisisa zvose zvinenge zvichiitika mukati mebhabhiri, zvichida hausi kupupura Kristu, hausi kupupura Mwari, zvichida hausi kutombopupura kereke yaunopinda, zvichida hausi kupupura yunifomu yawakapfeka, zvichida hausi kupupura zuda nemazindebvu netsvimbo negemenzi rawakapfeka. Riri kuti iro ndiri waJesu. Ivai vaJesu, pupurai Jesu, taurai Jesu, rurimi ngaruve rwaJesu, mafambiro avete vaJesu, magariro namashandiro ngava Kristu, ngava Jesu. Tisati tombosvika pakuti mufudzi wakanaka zvinhu zviri pamusoro. Nekuti kana wava kuti waamushumiri waakutaura kuti waakumiriri, zvimwe zvawagadzirisa zvose zvinorashwa warasha, zvinochengetedzwa wachengeta, zvinodzidzwa wadzidza, waakupupura Jesu. Kudzidza hakuperi. Tangai kurasha nhasi uno zvinhu zvisiri zvoumwari pamagariro enyu, mukati mesociety yamugere, mukati mavanhu, mukati mamabasa enyu, mukati medzinza rokwenyu. Tangai kurasha zvinofanirwa kurashwa. Tangai nhasi. Muzvitsvagire pfuma inokosha yekuti makaenda makanotengesa zvose, makauya makatenga munda iwo, makanga mune chikoshwa. Itai izvozvo nhasi. Hama adiwa, ndinoita kunge ndinokumanikidzai, ndinoita kunge ndinokukweverai, ndinoita kunge ndinokukumbirai, ndinoita kunge ndinobhega. Rashai zvakaipa, mutore mufananidzo waJesu, muite saJesu pazvinhu zvose. Haiwa, tinotenda mune shoko ratapiwa naMwari nhasi uno. Tapedzisira pavhesi 29 ndopatapedzisira. Asi Petro akapindura akati kwaari, ndini Kristu. Makaenda pane mamwe magosperi amunonzwa achinzi, iwe Petro hauna kutaura izvi nepfungwa dzako, ndimweya mutsvene wapupura izvi. Pauri ndo pandichavekera kereke yangu. Waakunzani? Sifasi. Waakunzi dombo. Padombo iri ndo pandichavakira kereke yangu. Ngative sedombo. Takati dombo ndio rinoita sei? Rinogumbura. Dombo ndio murayiro waMwari. Kuti ndiye Mwari woga wakakubudisa munyika munyika yeIjipita, munyika yezvivi nouranda, kuva muranda wezvivi. Yatibvei kubva pauranda hwezvivi tipfeke Kristu. Kristu wakanga usina chitatizo. Tisava nezvimwe zvimwari zvinotimanikidza kuti tibve pamurau waKristu. Tisava nemwoyo muviri. Tiite zvinhu zvinokudza zita raMwari.
mapfekero, mafambiro, maitiro, matauriro, magariro, masanzero. Tipanane masabato nezororo, tizorodzane kuti munhu usanzwe kumanikidzwa kuti aite zvakaipa. Tikudze vabereki, nekuti mai vavo vaifanirwa kunge vachiziva Mwari, asi vakaziva masvikiro nemidzimu nen'anga, vakatadza kugamuchira zvinhu zvaMwari. Yatidzidzei kubva kwavari. Ngativakudzei. Tovakudza tichiona pavakakanganisa, tichikorekta, tichiita zvakanaka. Toregedzawo kuba, toregedzawo kuuraya, toregedzawo kupomba, toregedzawo kureva nhema, toregedzawo kuita ruchiva, toregedza kuita zvinhu zvose izvi zvingakanganise ukama hwedu naMwari, zvinotibvisa pakupupura Kristu, pakupupura nzira yazvokwadi. Tiregedze kuzviita zvose. Tipfeke, tigoge Kristu, tifambe munzira yake. Ndinokutendai hama vadiwa. Mwari ngaakuropafadze, nomweya wake ngaapinde mamuri kuti mufambe saKristu, mubate saKristu, afadzwe. Mwari ngaave nemi zvamunobuda nhasi, muchienda muchinoita mabhindauko enyu, zvinge zvino umwari mukati. Imi Mwari, dururai maropafadzo enyu pavanhu venyu vanokuda, vanoda kusandura nzira dzavo kuti dzive nzira dzaKristu. Vakomborerei nekuvasimbisa muzita raKristu Jesu, muzita raBaba noMwana noMweya Mutsvene. Hama adiwa, mosara zvakanaka. Kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa muparidzi anoti